memhuri hakusisina. Mukati memhuri makunge timu dzebhora. Mukati memhuri mane mafaction anenge mapati ekuti kana kuri kwamukoma Mozi kuri kutoenda sisi nhingi nasisi nhingi namukoma nhingi zvabva kupi? Imimi muri munhu mumwe chete. Kana tikange tichiita zvinhu zvedu, chechi tiri maKristu handii tiri pano. Chechi ngaitibatsire kuvaka mhuri, asi amai Samba vanoti chechi kana tikasaingwarira iri kubatsira kuparadza mhuri. Handitika pane zvimwe zvatinoita kuchechi. Amai Samba vaombere mashoko, muchandiregerera, nekuti tiri kuda kuti tidzose mhuri, so that kana tichiita zvinhu hatisi kuisa mumugoro usina garo zvandataura zviya. Nekuti kana tikange taenda pamutambo, ngatimbotii pane graduation, ndichavapa mukana wekuti vazvisume. Ngatimbotii pane graduation, pane muchato, pane chii, panotaurwa kunzi hama dzamai Samba sumukai. Chechi yese inosumuka. Haleluya, haleluya. Hapana kana munhu kwaChisamba, hapana kana munhu kwandozvarwa kwaTsikirai. Ko chechi yaitei? Pechechi ngapazotaurwa kuti hama dzekuchechi ngadzisumuke. Pagosumuka hamusumuke sehama dzemunhu, muri hama muna Kristu dzakasimbarara dzine bandiko hombe mukati meupenyu hwemunhu. Tiri kuona michato inotanga yakarambana vanhu pamusoro pekuiginowana. Ini namai ndigere kuno kuHarare. Tete hanzvadzi yemurume wangu vari kubva kusendi nyoka. Ndinenge ndatotaurira madzimai echechi kuti anamai kana mai ekuzopfekedza havazviziva ava. Havazivi dai mandotsvaga naDr. Abindo vanoziva zvedheko ava ndochi. Hanzvadzi yemurume wangu inenge yakagara pamba. Mai mufundisi, vana bishop, vadzimai veruwadzano. Nesuwo tiri madzimai eruwadzano handiti tinopfekedza mwana uye tigopedza chi vatete vai vakajega shaya vari panzi. Ndo zvatiri kuita. Ndiri kunyepa here naisikana? Ndizvozvo zvatiri kuita izvozvo. Vanotarisa mwana wanzvadzi yavo ichibuda vagozoona kuchechi kana kwakumanzvimbo dzakasarudzwa idzodzo idzika vanenge vakagara uko pakashaya nozovata tete nhingi ichikeira ichichenichi idyai. Ngatidzoserei mhuri pakare. Vana amwene ngatikwanei, varoora ngatikwanei, nekuti iwewe kana uya muroora nene mutaura kuti hamusi amai vangu, indogokupindura kuti hausi mwana wangu. Ko tinoisa mhuri panzvimbo rini? Regai vadare vedu vazvisume kwatiri. Ndinoda zvatiri kukanganisa. Mwari ari mubatsiri wedu. Handina kutuka chechi, ndiri wekuchechi. Ndiri kuti ngatiendei panzvimbo yedu, ngatiregei kushandiswa kuparadza mhuri. Mazvita. Ini ndiri pano ndinoitwa Mama Mujuru, visionary weRizipa Ministries. Ruremekedzo kuti tinge tinawo pachikora umerere maoko. Muono wakaita mwana wababa wangu hausi muono wako, muono wedenga. Ini ndinoitwa Debra Mataranyika, ndiri administrator kuRizipa Ministries. Tinokutenda inouvepo. Ini ndinoitwa Gracia Jecherere, ndini HOD weRizipa Ministries. Ndisati ndauya kuchikuva ndoda kumbotanga nekumatebhuru uko. Ndezvipi zvatiri kuita zvekubvisa mhuri pachirindi? Lack of communication. Kusataudzana mudzimhuri namaitiro nezvinhu zvinenge maringe nezvinhu zvinenge zvichiitika mudzimhuri. Kwaitika muchato, kwafiwa, mwana wanhingi akuroorwa, izvozvo izvo. Ndizvozvo mashoko makoko toregai ndibva ndaenda pana mai Mujuru. Hanzi hatidyidzane. Sei tisingadyidzane? Nekuti kune mumwe anotozoudzwa nemunhu ari kuLondon kana kuCanada kuti wakanzwa here kuti sekuru wakafa. Achisiwa ari kusiyirwei? Unzi haana mari. Mai Mujuru, muneona sei? Inini nyaya iyoyi ndo yakaita kuti ndigare padombo, kuti mhuri dzidzokeredzane. Kana tichitoparidza tiri kuRizipa uko, hatisati tikasangana nevanhu vaMwari, hatina nguva yekutaura kuti ambuya vako ndo varwei, amai vako ndo vari kukukanganisa. Izvozvo harisi basa redu nderaMwari.
isu chatinotaurirana kana tichinamata tichikurudzirana, nyaya yedu ndeyekuti zvese zvatinoitwa mukati medzimhuri zvinodzorerwa naMwari, isu chedu kudanana. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Hanzi timbotaura kuti taroiwa. Nyaya yehuroyi, generation yenyu imimi, makainzwa kupi? Nekuti isusu patakakura dzanga dzisiri nyaya dzevana, dzanga dzisiri nyaya kana dzemadzimai aya, zvekushandirwa, zvekuenda kun'anga, zvekuromba. Isu takudzidziswa nemi. Unotaura nekamwana kari grade 6 isusu hatiendi kumusana isanda baba mukuru vakarumba. Akanzwana niko vana ivava. Isu tichiri tiri mumhuri. Muri kuti tiri mumhuri. Pataurwa nyaya yehuroyi pano, vanotamba bhora vanosangana kuground, vanoimba vanosangana kwavanoimbira kuvaroyi, kana waziva muroyi koiwe. Ndinoona kuti kusadzorana mukati memhuri kana tikaona ari kukanganisa, tomusiya achiendera mberi kukanganisa, zviri kuti paradza mukati memhuri. Ndizvozvo zviri nyore kudzora munhu, nekuti kune vamwe vane mazita kavanenge vaine manikine kunzi ndamachinginja, hamungagona. Handitika zviri nyore, handiti muri kuonaka munhu wese ngaataure zvisina kumbotaurwa, ndokuti muone kuti tabva pamhuri sei. Izvo zvimwe ngazvoka hanzi hatidzorani, nonzi anonetsa, musiya yakadaro, but isusu tauya kuno kuchechi. So tiri kunamatei. Mazita maisamu. Ine ndinofunga kuti chatadza kuti tidzorane mukati medzimhuri inyaya yekutarisirana pasi, inyaya yekutarisirana pamusoro. Pane vanozviti tisu, pane vanenge vachinzi ndeve pasi havana chavanotaura chinonzikwa, pane vasina mari, pane vane mari, pane vakadzidza, pane vasina kudzidza. Asina kudzidza anogouzeiko kuna akadzidza achiteerera? Izvozvo mashoko akanaka arikutaurwa. Ndowamunoti malevel kamazuvano. Ko ndiani panolevhula? Anolevhula ndiani? Isusu tiri kuti ndisu rizipa, ndisu tiri kunamata padombo rinopisa, kuti kunyange mhuri ikatambudzika tinogadzirisa. Ndiwo uri kutaura iwewe izvozvo, toita sei? Ndinoona kuti mamiriro azvinenge zvakaita zvakadai, isusu vacho tiri mumhuri, kunyange tikanzwa kuti umwe wedu ane zvaari kuita zvisizvo, tinotadza nei kumaapurocha, tomugara naye pasi. Ingave nyaya yehuroyi yambotanga kutaurwa, ngatimutorei nekuti tatoziva, ngatichimutorai togara pasi. Tanzwa kuti ini muri kudai, asi zvakonzereswa futi nesu vacho vekuchechi. Ndisu tiri kubuda futi muchechi tichinozvitsvaga kune vanobva vatiudza kuti bamukuru vari kuroya, bamukuru ndo vakutadzisai. Saka kana zvakamira zvakadaro, isusu vacho ngatibatanei, toisa musoro pamwe chete, totaura chinhu chimwe chete, toronga chinhu chimwe chete. Mashoko akanaka. Nayasikana, zviri nyore here zviri kutaurwa izvi? Aiwa kamunotaura pamaiki. Ataura zvakanaka ansakai. Iyi mhinduro inotomakwa iyi. Hanzi aiwa ngatitorei munhu uyu, tibva tataura naye, tibva tamuudza kuti nekuti dai zvanga zviri nyore, tingadai tisiri kutaura izvozvi. Nekuti imi munomuziva munhu anotonetsa, wamunotonyenyeredza ka. Hanzi sei tiri kuzvitadza? Taura komudikani. Maitabaza maisa. Ini ndofunga kuti hazvisi nyore zvavataura izvi. Because unenge usina proof yokuti wavabata here, muri kuvagarisa pasi, mazvinzwa nani, mavaona kupi, matangira kupi kuti zogara dai iro musina proof. Ndizvo zvamashoko makukutu ari kutaura. Anyatsopindura mhinduro inodiwa kukoti. Kuti kana musina proof, kunyange mandirova, kunyange mandisesei, mukanzi proof kana musina, hapana nyaya. Asi tinoita sei? Pane zvinoitwa. Kuti tigadzirise ishu, tinongopinda muprayer, nekuti hapana chimwe chinhu chatingakwanisa kugadzirisa nacho muroyi kunze kwaiye ari kumusoro kudenga. Muchirirei maoko. Anyatsoenda pandanga ndichida kutaura. Isusu semaKristu tinodaira here kuti there is power in prayer? Tinozvidaira here? Hatizvidaire. Ndizvo saka tapedza kuparadza mhuri nechinyeyo nechii.
Panapa palevhuliwa vanhu, pataurwa vanhu kunzi vamwe vane mari, vamwe vakadzidza, vamwe vakaita se. Kunonzi kudzidza ndekupi? Kunonzi kudzidza ndekupi? Inonzi munhu ane mari. Mibvunzoka? Inonzi mariko. Munoziva here kuti ipo pano mukada kuti nditipei, ngatitipei munhu. Mukanditipa pano ndakuitirai zvakanaka mukandipa $, ndinonyatsoti kumafungiko. Zvaita sei? Kana mukaenda kuna dokta wabira mukapa $, asi ukaenda pamwana ane nzara panze apa ukamupa $, anokupa munamato kuti Mwari vako varopafadze, vakuropafadzei, Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuite sei. Saka kana tichine nyaya yemalevhu kuti kune vamwe vanhu vari beta kupfuura vamwe atisati atanga kuvaka mhuri, toivaka sei? Nekuti isusu madzimai ndisu mhesha mukono nguva zhinji. Nonzwa baba Joramu havagone zvekurara pasi, ndimambuya makamborara baba Joramu here. Anzi vaisire mattress inamuka iyi. Vaisire mattress baba Joramu havagone zvekurara pasi, imi ndimambuya makutaura kuti baba Joramu havagone kurara pasi. Ko mukwasha wenyu sinyoro uyu afanotema huni vanhu vasati vauya, afanotuta mvura madhiramu, mamuitira chiko. Handei nenyaya taurapo. Ini ndinofunga kuti mumhuri dzedu idzi zvatinofanira kuti tiite kutorana sevanhu, topanana respect kwainodhizevhwa ngaende baba mukuru ndababa mukuru, amweni ndaamweni. Kana dai vakanzi vanoroya vakakuberekera murume, atetere musha ndaatetere musha, asizombofi zvakachinja kana dai ukanotora nekuchechi. Tetere mwana ndiwo tetere mwana. Ngatipananei zvinzvimbo zvedu sezvazviri mukati memisha, zvinhu zvedu zvinotifambira zvakanaka. Mashoko akanaka akutaurwa nai. Asi musazondibata nekusiririkoka. Handina kuti chechi yakaipa, ndati chechi tiri kuishandisa kuvhara mahwani edu. Handimutaura zvamahwani, tiri kushandisa kuvhara mahwani edu. Saka isusu sechechi yaMwari ngatirambei. Kana tanzi uyai muzopururudza muroora, tinonomupururudza sechechi, asi tinobvunza kamwedu kuti ko vatete vari kupi, ko amai guru vari kupi. Zvino mukaswera muchijaivha kunzi tanga tanopururudza muroora, offside again, off track. Taura zvakumbikana. Nezvipi zvimwe zvatiri kukanganisa? Zvimwe zvatiri kukanganisa kana tiri mumhuri, kupesvedzerana. Tikatarisa nyaya yaRizipa watinoteerai, kune mukadzi akatopesvedzera murume wake akanouraya maGibheonites, munazomuiverenga. Zvakakonzeresa kuti munguva yekuzotonga kwaDhavhidhi nyika iite makore 3 ine nzara. Asi nekuda kwekuti Dhavhidhi akanga aine uchenjeri hwokuti nyaya dzinosovhwa naMwari, akazoenda pamberi paMwari akanobvunza, nhai Jehovha, munguva yekutonga kwangu ndimi makandiisa pachigaro ichi. Haana kuenda kunonangana nababa mukuru kuti ndofunga ndo vandipinga. Haana kunobata ana tete kuti ndofunga ana tete ndo vaane jerasi rekuti ndapinda mupalasi. Anoenda pamberi paMwari, sei munguva yangu yekutonga kwaita makore 3 ane nzara. Saka vanhu ava ndinovatonga sei vaine nzara? Mwari vanomudirecta kuti pane zvakaitwa mukati medzinza raIsraeri, chienda kumaGibheonites ndo vachanokuudza zvekuita. Mashoko makukutu auchirinako. Pano pakuda nyaya yekupesvana. Munoziva tamu digital world yekuti ukangotinyapa watosvika, watotinyapa wasvika. Handiti ka kune mhuri zhinji kweduwo dziriko, mhuri zhinji dzane mafamily groups. Handiti ka mati mambozviona here kuti chinhu chikakandwa pafamily group panongoita silence? Ma-inbox anoenda kuwara manje. Inbox dzinenge dzichitita manje. Munozviziva here? Manje munozoshandiswa manje. Zvinhu zvakataurwa nezuro izvi. Urongwa hwakataurwa nezuro hapana kadai. Mangwana hapana adai. Mochona madhuwe wapinda manje. Izvozvi zvamaakutangisa makuda kutotanga zvinhu zvakaipa manje. Maakuda kuzoti vapinda nehasha zvanziko. Ma-inbox aita sei? Apedza nyaya. Munofungei nenyaya yemagroup aya?
ari mumhuri ari kuvaka here kana kuti ari kuparadza? Nepati pane vanhu taura tinzwe kudikana. Ndinofunga kuti nyaya yemagroups haina kushata, asi chakashata ndisu vanhu vacho vari mugroup, nekuti nyaya ikanga yataurwa iri kunzi igadziriswe ipapo. Ndobva ndafunga futi kuti chimwe chinhu chanyanya kuti mhuri dzinyanye kuparadzana futi inyaya yegodo, kusada kukundwa, kuti vepasi ngavarambe vari pasi, ukazogoda kusimuka chete zvashata, ramba uri pasi chete. Kana tida kuomberera munhu ngatsoomberai. Mashoko akanaka ari kutaurwa kuti tine godo. Handiti kakurwadziwa kaya karipo akafaniri kunge karipo pamadzimai akanyorwa haya ari kutaurwa namai muJuly, nekuti tiri kupedza nguva kana tisinai mhuri. Iye zvinezvi ndikataura chirungu, we have destroyed the extended family. Hakuna extended family. Unoona kamwana kadiki kari mugrade 3, mama wacho andoswera kubasa vachitya kuti Susan manje ari kukokota, gogo vakaenda kuti I don't want you in my bedroom, I don't want you. Iwewe mukadzi mukuru akapfeka fascinator ndiwo uri kunzi naSusan I don't want gogo in my bedroom. Makavhuwa kupi? Mazviita ndofunga inini zvinoitika kazhinji kuvana. Vana vanofanira kuona mukuru magashiriro aurikuita nyangwe naamweni wako kana naamweni. Maintroduce aunoita vana kuna mbuya vavo ndio mafambiro avachaita nawo muupenyu hwavo vese. Ende kuroya dzimweni dzenguva zvamuri kuti kuroya ikoko munhu wamuri kudaro iye hamuna kumupfekedzwawo zvakanaka, hamuna kumuisawo mumba kukamuisawo pedyo. Saka ipapo handizivi kana vakanzi vanoroya inga iwe uri kuchikurarama wani. Muroya anonzi anopinda anytime achiuraya, but wakaregera murume wako akakura akakutambira iwe ukauya mumusha mavo inga uchiri mupenyu wani. Ngatidandanei, ngatizivei, ngatiintroducei hama dzedu dzese, ngadzizive vana, ngavazive kumusha, ngavazive kwaunobva. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Vana vedu havatozivi. Iye zvinezvi kana masvika ndozvimwe zviri kutibvisa paumuri. Kana masvika parufu, kunze kwekuti tiite nyaya yerufu kana kuti tiite nyaya yemuchato, ndopamene mataura kuti iwe uyu ari kunzi asadza yedu, uyu ndiye mwana waRebeka ka, uyu ndiye mwana waRebeka ka, ava ndamaigura, uyu ndiye mwana waDivhu, uyu ndiye mwana waDivhu, uyu ndiye mwana waDizu, uyu ndiye. Ndopema introduction iri indava, nekuti iwewe deni kana takuenda kurufu tinenge chingota kuti musara mutase pamba isu kuenda kunamo tiri kuenda kumuchato. Ndoda kuti tizipinde dzese idzodzo. Kana uri muchato kunyima kunge kanzuru ndozvatakuita, handiti kunyima zvakanaka chaizvo kuti tifambirane nezviripo, kuti aiwa ngakuye vanhu 100 kana kuti 150 toona. Asi isusu kana tiri vanhu vemhuri totaura kuti zvinhu zvakaoma, asi ngakuchibva 1 kwababa mudiki Joramu, kwobva uyo 1 kwababa mudiki Nhingi, kwatete Nhingi, toitawo tebhuru ye10 yeukama. Handiti zvino kana mati strictly no children, zvakanaka fani munenge tisina zvirwe, strictly no children. Vana ivava vanoziva sei kunaka kwekuroorwa, vanoziva sei kukosha kwemuchato. Makudzirwo ari kuitwa vanhu mudzimba kana kuti vatiri kuita vana mudzimba ndiwo ari kuzokonzera kuti ave nemari dzavo dziri wayo. Nokuti zvimwe tiri kuda kunokopa-kopa, tikaona maChina toda kukopa, tikaona maIndia toda kukopa, tikaona varungu tatoti varungu havadai, asi isusu tichatsika dzedu. Varungu havadaro, but dzimwe nguva vane tsika dzavo dzavanoita sei dzavanotorespekta vachitoita, asi sinoteedzera manje. Saka takuti nyika yavo mazuva ano economic idzodzo timatanyisa atisangana nawo ndiwo ari kukonzera kuti tizosiya vanhu dzimwe nguva tichiita kumamusha nekuti tinenge tisina mari dzokuti tiri nevana yavo. Muchire maoko. Ininika Bishop, chinorwadza mwoyo wangu ndechekuti sei isusu maZimbabwean ndisi tinoda kukopa varungu, ndisi tinoda kukopa vamwe vanhu. Isusu sei mukaita neighbor yechiJeremani mazuva maviri mune mabvuza kuti apa pakauya mari kuJemina vari kugara. Mukaita neighbor
yechichina munonzwa munonga matiraziva ko isusu seiko tiri isusu tinofanira kukopera vamwe vanhu atidiwe here Mwari havatide here sei tiri isusu Unoona sokuti isusu hatikoshese zvatiri, hatikoshese rudzi rwedu. Ndosaka tichizokopa marudzi evamwe. Tinofanira kuremekedza zvatiri, zvatakasikwa takaita naMwari. Kuzvida zvatiri, toremekedza kuvakwa kwatakaitwa naMwari. Tinopfuurira mberi nekusakopa. Ndiri kuti inini ndichauya pana bishop. Ndiri kuti inini munhu wese ngatimukoshesei nezvaanogona. Ndinogara ndichitaura kuti kune munhu anogona kubatidza moto chaiwo maenda kurufuku munotomufunga. Pane mumwe anogona kuti akashaura rwiyo runosumuka munozotanga kuimba kuti sweet cherry uko kusendinota padudzuko mashaya zvokuimba nditika asi vanhu vanotofunga kuti dai mukadzi waKefasi anga ari pano pangadai paino nekuti mukadzi waKefasi ari kureception anobva atangisa wana unorarireiko mukaiwe unorarireiko. Mwari vedu vanotida nekuti munhu wese wakasikwa nemufananidzo waJehovha. Hakuna munhu anonzi akakora kana kuti mutete, mutema kana mutsvuku. Munhu wese wakasikwa nemufananidzo waMwari. Tichitarisa vadikani, takuvenga nyangwe kwatinobva, nyangwe nemitupo yedu. Tatora chiKristu tikachimisikidza nenzira isiriyo. Asi tikatarisa muBhaibheri, navo vanga vaine rudzi. Iye Jesu Kristu wanga waine rudzi. Aibva kurudzi rwaJudha, achitonzi shumba yerudzi rwaJudha. Saka naizvozvo nokuti tiri kuvenga hwaro hwedu kwatinobva, uye tobvisa vanhu kuti vakasikwa nemufananidzo waMwari. Saka ipapo taninipisa zvatiri sevanhu vakadiwa naMwari, asi Mwari anoda munhu wose. Amen. Nyaya yediaspora iyi inyaya ndinoda kuti timboibata-bata nekuti zvakuitika manje nekuwana kuri kuitika kudiaspora neinfluence yavainayo kuvanhu vari kunoko, kuti kana vasati vasvika mariri anogona kumira kusvika asvika. Mari ine power. Tiri kuona mubasa randiri kuita remadrugs and substance abuse kuti vana vazhinji vari kuaffectwa nemadrugs nemasubstance vana vevanhu vari kudiaspora nekuti vanogara vaine chi, vaine cash, vari cash flush. Zvino vanotengesa madrugs vaya, vanotoziva kuti uyu ane amai vari kudiaspora uyu even tikamukweretesa musi wakati world remit iri kuuya kana Western Union zvinenge zvabho. Saka kuva kudiaspora uku kwakanaka, asi kune dambudziko. Tinogona kukurudzira vari kudiaspora nemwana wemunhu kamwana kanenda kuchikoro wemunhu ari kudiaspora akabatwe semwana wemukoma wake asiri kudiaspora ari muno, nekuti wekudiaspora ndiye ari kutenga. Saka tiri kuti mukuva kudiaspora ikoko ngakuve nemadiscussions nemadialogue, vanhu vaone kuti mari iyoyo iri kukonzeresa zvakanyanya, especially kumadrugs nemasubstances. Vana vari kutopenga nemari iyoyo. Mashoko akanaka echenjedzo vauchive maoko. Nyaya iri pano vadikani ndeyekuti ngatisimbei nemunamato. Zvamuri kuita miono yenyu iyi zvanga zvichiparidzwa pano kunamata kwakanaka. Ngatinamatirei mhuri dzedu nekuti hakuna mhuri. Iwewe go and make a difference. Ndiwe wauya kuconference ino iyi. Enda unotaura nevakavengana nawo. Enda kwausina kunobata maoko. Enda unobvunza. Iyewe uri kuno. Haikona kuti kwavanozonditi kumunamata havakukwesena. Go and pray about it. Ndinokutendai, tigotenda Mwari. Vadare vari pano. Ndinokuremekedzai nese munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri kuCrown Plaza chiringazuva chiya chinokombedzana nesu zvakanyanya. Ndinewo chiringazuva chabva chatsvuka ndine